Ndati munoiziya here nyaya irutaurwa kuno ndimagreti urutaura kuti hanzi imimi muri kuramba une nyaya yeurwere hwainahwo yaari kuti munoiziya asi imi muri kuramba kuti mufambe munozviziya here izvozvo ndobetiri kunoonetsa kuhambire munhu akamwe poison unofambirwa chirudzi wakamwa poison nekuti azvii mufungo wedu kufa wabva atadzofa saka wausisitsvake munhu wekuti wauchiti baba alright fine tomboti akamwa poison muri baba zvamutoda kuti mwana wenyu ararame here achengete azukuru baba anhu ese arikurapiswa akamwe poison munhu wamwa poison agonotozvirapisa anotoda urapiswa nemurume wako South Africa muhospital agara 4 months nenyaya yepoison iyo zvikaramba kupera mimi apwashoka wati kwanzi asisodofambirwa ari kuti ndinofamba iye une kwaakaenda obvious akazwa zvaakadini amzvuru kana munhu auye mudare auyiri poison chindauishonai saka zvakanaka dai aripo danga aripo bhozi munhu amangarari poison ba kana kumangara kuti adhakwa kwakwedaro ndakadhakwa chiishona chiri kuti pamweni chakatoita kuti akamwe poison chacho mhepo yacho mhepo tikundoreketa tabveimwe mhepo ana baba nyaya dziri muno ana baba mumborei muno dzimwe nyaya dzacho inawo handisuda kunyanya unga utaura kukomenda zvakanyanya sterek but kubva kutanga kwendaita ndaane gore ende kesi yetiri kuita nhasi I think ndechi40 something 44 pa44 cases I think I can talk of about 3 or 4 5 6 dzinyaya dzekunyengerana akadzi zvisindodaidai dzichiperera mukana but zhinji dzacho vana vakomana nevana vasikana nevaroora vari kuuya vamangarirana baba hapana baba achauya achimhangara kuti ndanzwa ine mwana musikana muroora kana chii vanhu varongochema ndabva kumurume baba angu akaisa mhepo uyu mukwasha akati nemukadzi wangu baba acho anotomutora manheru ondipe chipoko achitorara naye uyu achito vana vari kungoti vana baba chii imwe iri kuuya futi baba imwe akuti wakamwe poison ungadai anyora kuti apa ndakamwa poison onyore izvizvi but apa uri kutaura kuti imwimwe baba muri kuramba kuti tifambe ndonobatsirika neurwere hwandinahwo hwemunoziya saka ndimwe poison ndati zvingodai yavacharipo zvimweni mafambiri akaita tichiona kuti ndiana baba alright kana basi ndatombotibvunzisei mwana wenyu kubereka here kana kuti mwana wamukomba alright ndiri baba ndiri ari kugara papi unogara namake parisi munomboenda here kuona semunhu umweziva kuti anorwara mune chikonzerere chingaita henyu kuti pano munondombofona asi kosvike pashi vanze muchiona hamusaka ngekwani saka kwama yake haaonekeri here munhu asi pane chiro chenyu chiri kumwana wenyu atotora ana acho ese kuti murutoona ari madhodha kuti inyaya futi yetirikutozwa mabudisiro emuri kutoita ishona yakadzama here saka muri kuhambidzana here neana kana akaone matambudziko kana muri kuti ana akatotora anoziye zvaari kuita anouya kumba
Anana. Pana anomboya ere pachipata chawo. Iwe asikuziye zvaanoita. Ndisaka ari kurwara. Wakazvimwira poison tingamudia. Waifanira kutora chigare pasi kumbire zvakanaka kubatsira. Waifanira kukumbira. Imimi kuona kuti mwana warwara hazvibudi here. Ngaoni mwana wana mai kuti waswera sei unomuziya. Alright. Musoro idare. Nyaya yekutaura baba iyi. Pane kunzvenge mhosva. Tichibudisa mhosva pachena. Mwana kubereka kana ari nyambori wamukoma kana nyambori wemunin'ina mwana. Kana ndikaenda pana baba mukuru, ndichiti baba mukuru, ndinokumbira kuti mundirapisewo ndiri kurwara. Handitika. Ndinokwanisa kuenda kuguke mukumbo kurwara. Handiti. Asi ndikanga ndakuti ndinokumbira kuti mumbondirapisa handitika. Kunenge kwakurapisa kusichari kwegumbo ibai. Asi kwakude kutsvaga kuti kurapisa kutaura mwana wako kwakamira sei. Ende mukwana baba mwakudaidzwa mudare. Handitika. Mwakuti baba kusimisa mudare ngemwana. Chinenge chatisiya nei nepoison. Kana chinenge chatisiya nei dzimwe dzenguva nekuti wakazvitwa ndichikune ngebuwa. Thank you. All right. Abantu ngamutera. Pana ngasidzero. Yes, Amy. Amsoro dali. Ni ndinombotauva wangu. Alright. Ari kutaurwayo wakasimisa anhu ndiatete. Ini ndiri muroora. Ndini umwe wakatombogara nawo atete iwa. Atete akanga akarohwa Saudi aine murume wavo. Hambeno kuti akashorana ngei. Ochomwe poison. Amwe poison ofunga akagara kwe4 months echirwara. Ava baba wakazoita zvekutozwa kuti mwana wakauya uri kurwara. Imhuri iya yakaita zvekuzvimirira yekuti yaindoti isusu hatisina baba akafa. Saka auye kumba uko wakatombofambirwa mwana yeye. Ndini umwe waitochovhe wheelchair kuti komufambira tichizwa zvaitaurwa. Ava baba handina kano kendakambozwa paakataurwa kuti ndiwo akazviita zvaari kufunga kude kutaura izvozvo. Asi iye unondokomedzera kuti uyu nauyu nauyu nofunga inyaya yekudawa kudini kubatsirwa. Inyaya ndaringoti. Alright, hamwaitange historical background information iyoyo tingaida. Pana mwezera ngasidzero. Yes, Amy. Pamusoro dai nachangamira. Ndakatofamba 19 sehanzvadzi yacho. Tine information taiwanawo kubveko kusina chekuita nekuroyiwaba but pechitozi pariwe matablets tikabuditse mari yakawanda tine shoko rekuti aite zvakanaka azobva kuti pamba ipapo paigare papapapa anoita kuti zvokungoenda namatwa Unoita zvekuti akangoenda haana kuzotaura kuti ndava kudai kubvawo pamba ipapo ndo mazeedo imemori ano wacho ihanzvadzi. no mwana wari pamukuru sorry mushonga chiri kwende kwakaenda wakatoenda tatumutekera mushonga iyo. Now, ngatichidai baba mchuru mwana wauya echinga zvazomaka tinorongerwa kuti haasi kuuya hatisi kuziva kuti wakundikana ngeimiri kurwara. Munotifunga ese musharuka wamunhu. Kana kwakufa kwake ndinozei baba tinonga dzinotirwadze ndichana ndakatiome ndikudare ndio dzadzo dzemuri kutibudisirira. Asi tati munomuonera umweni here mwana wauya achitaura kuti ndiri kurwara. yakauya achitaura kuti ndarwara tomusikari kuti auye kudare oni ndokomunoti kana akachinyafa achi kana achida kubatsirwa ndinouye kana kumuramba kana kumudzingira kati kwaauye unoenda mai kunoda kuuya nemusoro wenyaya yakangwarira kwete kupusisa inene ngoti ndiri baba. baba hwiti inondoshonya wakadini handiti moziva hwiti inondoshonya wakareba zokuti waide kuchaya umakwenzi vanokande hwiti inondoshonya wakadini wakareba. Saka ndimwacho kuti muri baba munotoshonywa ngehwiti ndochaite munhu unorwara.
changamire Ozokuya unotaura kuti akaramba kundihambira. Totomuda shwakuba. Kwete kuti kushupa mwedzishe zviro zvenhanda. Inini mtsikana wakasvika ndiripo ini. Muono wandakaona mtsikana uyu kusaka kuuya kwake kudaiwo waichema-chema ngenyaya yemari. Kuti pamwe ndikaona mare ndinouya. Iyo ndatouya ndiyo iyi ndatobirawo mai kuti ndive ndimangari. Kuti babangu haasi kuda kundirapisa. Saka nofunga kuti chamubata hei mare dai anga aripo nofunga kuti baba aizopedza kutaura kwavo naiye waipedzawo kutaura kwake. Saka dambudziko rake guru imari. It's okay. Nyaya iyi yakayambonesa ngekuti yashaya musoro. It's okay. Tinogona kuronga kumusapina. Tichamusapina. Ugadzirwa sapina. Takumusapina because hatigoni kumusamo nahake. Tinomusapina because ndianga akauya nenyaya. Anogona kunge aine zvikonzero zvake zvaatoriwo nazvo. Pamwe ari kutorwara izvozvi. Pamwe watofa baba acho arondoti hambeno afa. Saka hatingachazivi kuti toita sei. Isusu takuromba kuti musi wa24 unogadzira sapina. Tochimudzwa kuti iye pamwe anenge ane kamari kaanenge awana kana iye riri dambudziko remari yomupurisa unenge waenda nesapina toda kuti tizwe kuti chii chakamutadzisa kuuya kudai. Dai ari respondent amumhanga dai muri mimatadza kuuya taikusamona iyi but mumhangari akatadza tinomusapina tomubvunza kuzwa akatadza kuresponda kusapina it means kuti nyaya yenyu inenge isina musoro inenge yatofa yakadaro. Asi sedari semunhu akambouya toda kuti tizive kuti chikonzero chakamboita kuti auye chacho nyaya yake yacho yapapi. Tikangotanga nekuikanzura tinenge tisi kuita zvirifei. Saka musi wa24 imimi munoda kuuya iye tiri kumusapina. Mukauya musi wa24 iye asina kuuya futi nyaya yenyu tobva tairasa. Yes. Hapana ere mamwe magadziriro mungaita semuri. Baba.